Madam, all out of the rush time. Madam, saka pane masongo atiri kusota madam namakumbe production asi mukomana yo ngatimubudirei pachokwadi. Uyu mukomana haangandidedzere mahara kuno, ndazomubata bhanda akazomupa gift yebirthday. Hanzi chirango chikuru ka. Because munhu wese anongoziva kuti masongo unongonzwa makumbe even ukaenda pashoka yakutoita kunge part of my lyrics. Ungonzwa vanhu vakuti makumbe production. Idzo dziri idzo idzi dzimakumbe production. Saka atiite izvozvo. Tauya wadziri. Saka uriona kuti nhau yaitika manje kuti taakuchaisa. Mudhara chari vazounza chinhu cheche. Saka taona kuti takazokuudzai mangwana chinenge chachimunya. Thank you so much. Thank you so much for the gift. Chinhu chaunzwa namudhara chari evidence chari pa South Africa ichi. Kuridi. Chakaipa. Ichi. But ndine plan yanduda uchiitira zvo. Neimwe plan yanduda uchiitira. Ichi futi chakabva na mudhara chari, ichi futi chabva na mudhara chari. Ya mahwana. Ndo nhau yacho iripo. Let me tell you something about the gift. Zvakamboitika ndiri kuBotswana. Bishop. KuBotswana mudhara ndakaimba ndiri pastage. Ndandaimba chimwe chimbo chokuti haleluya hosana. Mumwe mudhara anga akanditarisa akati I think ndakambokonyora mucomment section ichitaura nawe wakaiona. Akanditarisa akati mudhara wewe. Uzoti akaita sei? Akangobuda muvanhu sondobva auya ndobva anditamidza 5 pula. Nevamwe mai vainzi madzimai Maria vakanditamidza 5 pula. Taakuenda kumba manje. Taakudhiraivha mota namadam muchienda kumba so. Vanaona mudhara wewe achifamba netsoka. Unoona inini ipapo ndandiri kuJohani murenje. Saka ndiri pastor wa. Saka tainonoka kubva pachechi. Yes. Ndibva ndanomuona uko achifamba netsoka mudhara wewe. Madam wakati onai murume akupai mari. Kwakumudedza kuti uya pano ndobva auya mudhara wewe. Kuti uyai pano mukuru wangu. Ndobva vauya kana. Zvakanzi namadam I think baba